Ukaona yasvika election time, munhu achienda kunopfugamira vanhu, haaziri here murume aitatanyara mupariamendi umo achigadzira zvimutemo zvakasara, zvimutemo zvekurhodhisia. Ike zvinoenda kunogwadama, kunopfugama murume mukuru kuita rurwe uchitsvaga mavhoti. Kana kunzwa kunyara chaiko, kana kunzwa kunyara murume mukuru, woenda kunofugama uchitsvaga vhoti. Takazviona naDexter Nduna. Kuda kuchivhoterwa ndo paakadzokera kunokambaira achinopfugamira vanhu, kuita semunhu kwaye. Ike zvino izvi murume ane mukuru anenge akasungira zisikavha seshato muhuro, uchienda kunopfugamira vanhu uchitsvaga vhoti yavo. Wapedza izvozvo wodzokera muhurumende, wodzokera mukabineti kuti uende unovashungurudza zvekare. Zvinonyadzisa. 5 years dzakapera uchigadzira mitemo yekudzvanyirira vana veZimbabwe. Unofungidzira kuti vana veZimbabwe vanenge vasingazvioni? Kana waigadzira mitemo inodiwa nevana veZimbabwe, sei warambwa kwazvimba kwako uko kwaunobva? Kana waigadzira mitemo inowirirana nevana veZimbabwe, sei warambwa kepiri, warambwa kokutanga, warambwa kepiri, kunonzi kurobwa seri neseri sengoma yeZioni kana yemajeke. Kinde, seri neseri. Uku ndo kunonzi kuwa. Woti regai ndimuke wobva wawa, wobvuti regai ndimuke wobva wafenda. Zvakadai izvi zvinonyadzisa. Munhu aifanira kungobva. Tarisa uone chero ZANU-PF Patriots yenyu yoburitsa pachena kuti wari kuseri nekuseri sengoma yeZioni. Hazvinyadzisi here kusekwa kunzi vanhu 2000 vese vakakusiya vachienda kuna dina? Unoti hazvinyadzisi? ZANU-PF Patriots ndeyenyu, asi yeTriple-C ndeyenyu. Asi zvendo yokunyomba, ndo yokuseka. Apa wapedza kufugama, voisa mufananidzo wako wakafugama uchimatsvaka. Wodzoka kumusha wakamarembedza iwe, maoko chete, warohwana dina. Iwe ndo zvamuri kuitwa 2023. Takavaona vamwe wakafugama uko, wakafugamira vana fata uko vachinyengeteregwa. Vanonzi anani kuvekunhingi kwakafugamiwa uko. Inongova mucherechedzo. Umwe akafugama uko, tikazvitaura tikati uyu mucherechedzo uyu waitwa na nhingi naNduna. Tikaona vhiki haina kupera, tikaona umwe afugamiswa futi nezvevafundisi. Iwo wafugama futi. Gore rino muchafugama pati yose. Gore rino munosofugama muri yose. Nokuti vanhu ndo vane chimuti. Vanhu ndo vane chimuti. Vanhu ndo vane vhoti. Haike zvinezvi munhu asi kumbonoisa X pakuti kwai wamudi iwe. Ngatirejeste kuvhota wakomana. Chachayai.